Pamusoro changu. Ndakakwira danho ndinoda kupa murume vana vake zvepamutemo. Saka mukati tiuye kumba ndikatauya kumba. Ndobva ndati nevana. Saka vana vati ndakukwanisa kuwana mari yekuti tiuye. Asi takukumbira kuti baba ngavaende kumba kana gogo vaende kunobvisa zvidziva kuti tisunungukewo mukati mekurarama kwedu upenyu hwakatiomera. Murume mbuya muinzwa ka. Handiti paye mufu makati vana avo iye ndiye akakwira dande kuti ada kuti vana zvepamutemo saka ndaona ndauya kuti ndipe bande izvo zvekuti vana havapo vazoti havana mari ko ndingazviziva pamwe vaari kuda kuti vacho havasiri vandinozviziva saka ndiri kuti aiwa kanga nawo iye ndiye akataura kuti ada kuti ina ndikochiita chisipo ndizvo. Vana vacho vari kuti kudii? Vana vati hatina kukwanisa kuwana mari yokuuya. Plus mukomana ari kuti baba inini vanga vakandiramba ndobva vazobvuma kuti inini ndiri mwana wavo. Vakagutsikana nei kuti inini ndiri mwana wavo. Ndobva ndati inini pamusoro pokunge ndavataurira ini kuti mukati mwana haasi wenyu tiendei kumaDNA. Baba ava ndobva vandiudza kuti mwana haasi wangu ndoumwe murume wekuchatumbama. Ndiye muridzi wemimba iyoyo ndozvaakandiudza zvokuti kana shamwari yake murume uyu ainge anozviziva anonzi Shava. Saka ini ndakangoti aiwa ini handina zvandinoramba pamusoro peizvozvo. Inini kana mwana asiri kuitenda kumaDNA nokuti mukandirambira mwana aine 2 weeks ari mudumbu. Even kana wacho mukuru wacho aka Mukuru kune iyeye hapana chaakamboitira vana ivavo kusvikira pakana nanhasi. Saka amai vangu vakazouya kumba vakati ndachiredzwa zvangu mai vangu vachagona kufamba vana vakachengetwa namama vangu. Izvozvo zvese zvanga zviri zvigumburo. Hakuna panomboti chinhu chinoita zvakanaka. Musi wa 5 ngatitaurei takadai. Vana vanogara Vanogara kuHarare. Vati havana mari vari kugara nani kuHarare. Musikana anga akaroorwa anogara anozvibojera ega mukomana anotozvibojerawo ega musikana akarambwa nemukomana akarambana nomukadzi saka ndipo vakazomuudza vakati uyai kuno munzwe matambudziko atinayo ndobva vanditsanangurira vakati isu toda kuziva kuna baba vedu isusu hatina kwatinochemera zvichemo kana matambudziko akauya hatina tinogona kutaurira saka kana muchinge mazofa imimi mama isusu upenyu hwedu huchazovei pamusoro penyika ino saka ndopandakazoenda kuna baba vandichivatsanangurira nyaya iyi nyaya iyoyo. Musona ya 10 dollars. Right. Iwe vapana pakaenda kuHarare akuti 5 dollars. Nditi vana vangani? Mari yako munozodzorera vana vauya. Mupe mukadzi wako mari. Pamusoro. Eh uyu munhu tikushaya kuti chari kutaura. Ndati hatisi kuda kutaura zvauri kutaura. Ndati Ya mufungi kuzviti. Imbondipai mukana ndikutitaure. Iye zvino zvakuti vana vari kuti eh, hatina kokuturira mashoko edu. Handina chandakaisa kumba kwavo, ndakapisa mombe tuka kumba kwavo hazvizive. Andakapisa mombe tu. Izvozvo pamusoro pesanganiro zvokubvisa kwake pfuma zvinotozivikanwa nevabereki vangu nokuti inini ndiri mwana. Mombe tu dzakaenda handizivi kuti dzine chimiro chipi kuvabereki. No, no, no. Ngatitaurei takadai. Toda kutaura zvinodzidzisika, zvinobatika. Tiri kuti isusu vana ngavauye musi wa 5. Tora mari iyi umupe. Musi wa 5 inokwana chete. That's all. Sei ndichidaro? Panorambana murume nomukadzi kana vanhu varambana, munochinjana mashoko makabereka mese, munozotaurana zvisingashandi. Basa redu nderokubatanidza so. Panapa chaipo manzwa uyo wekunyora achiti panapa hatina kana sendi takupinda muhoride. Oda mari. But tinenge taona kuti mukaona tosvika pakukumbira uyo kuti po 10 dollars. Tinenge taona kuti no, hatisi kuda kugadzira garage. Toda kupedza garage. Imi ipai vana mari, tumirai mari, vana vauye musi wechi musi wa 5. That's why uya musi wa 5. Eh, 5 January. Tapedza. Mari yedu achatidzorera iye. Eh? Oh, mari yedu akatidzosera. Eh, no problem.